yangu yakaganda ndakaenda kuhuduma munda wangu ndarima munda wangu ndakatsvaga mushando kuti nditemerewo mushando uyo akabva atema munda wangu ari pakati pekutema munda ndizi zuva racho aibva ati pakasvikama aibva ati uriurimire munda ngewangu uita munda wako sei ndakaziva kuti zvautenga asi munda ngewangu inini munda uyu ndakautenga saka munda iwewe simuka uyabva iwewe enda kune muridzi wavanisa pano andisimudze munhu ndipo ningosimuka ukanga uri iwewe wega handisimukiri hamene zvakabva taurira nebaba inini ndirikumba ndovandausasadzana mushando wangu tikaita ndizvo zvaiti munhu wacho ndiwani zita racho inini handiri petisiwapo asi munhu wacho angaroshanda ndauya naye vandati zvino mwadini kadzai ndati handisimbiri ndingoramba ndiudini ndiutema munhu kubva ndandodzoka ndozozwa mangani acho kuti foni dzangu dzakaramba dzisina kuramba neni mukunda wangu uyu mudiki uyu kubva ati ndafonerwa ndimandirapo kwaienda utaure mhai wako kuti ngaaregerese kutema munda munda wakatengwa munda iwoyo une 5 years uri kuterewa wakatengwa ndiani kai wakatengwa kai akatengesa munda munhu asikakutauriki ndiani kai hama dzako kai hama dzangu dziki kai dzakafa kai taura zita rake zvekana wakafa uchi yekuti inini hama dzangu dzakafa dzawani kwaziwe uri ati uda kupikisana nedati hauriziva here kuti Zimbabwe riri kutaura nei ndiri kubvunza zvekuti munditaurire ndizive ndoone kutaurira mai wacho ndikobva kundogara kwai wafoni kuti iwewe mai wako nehanzvadzi yako tingobatani tiri kumuda kudari kwamama muri kumuda kudari hamuzvizivi here kuti munhu muri kuti ungobatawa nehanzvadzi namai mai ndiko kuti une mwana wakezve saka munofanira kutora mwana wacho namai wacho kudari pei kai aiwa mhosva ibatronwa iri toda kubata munhu mwana kai atati kuenda kobata mhati wako alright apo wakagumisirana kubva auya mwana konditaura ndipaiti kuya komubata tinouye dzimba ngemwedzi wafona ndiani kwaiveni mandirawo mandirawo inini handifi ndakatsika mudzimbabwe kotongwa ndii kudzimbabwe inini kuti nyaya yemunda yashata ndiri kuenda kwaMutasa ndotaurewo ngekuti uku kudzimba pamba pano ningoda kusimuka pano mambo Mutasa aziwa kuti ndizvo ndasimukira pano nodini kana pano handisine mwamuna ndipo ndabva ndabva shungwa ndakwidza shungu ndakatora muteto wangu kwatikuenda kwasabhuku une nzvimbo yendiri kurema kuti ndabva ndataura ati mwadini kumboenda mumatano tizwa kuti zvakafamba sei ndataiwa mumatano ndakaenda namukoma wemwana mukoma wacho taenda kudari ndiri kutongwa wakati munda uyu ndakaupiwa ndibaba kuti ungobva musitendi umu ndakubonga uibva urima munda wacho wese koguma kumachena saka ndikaenda futi ikweyo ndiri kodzvinyirirwa futi munda iwoyo wakadzvinyiriwa ndibva ndarega kurima makore nemakore asi munda ndakaa ndasimawo mabhanana ndiisawo mengo dzangu ndiisawo tii yangu zvese zvakabva zvarowera musana nanhasi aparima ndipinde pokoti ite mihuni ndingozi aiwa usatemeba huni zacho zvino ningodii nandichatongoe ndizvedzimbabweba kana ndandoiwa nyangadza ndichautaurirwa kogomo ndatotokwira kuna mambo ndotaure kuti ndizvo ndiri kuitwa kwabviswa kwacho ndakuona kuti ngekuti ndisimudza pamunhu asi ndauya kozvawo mambo kuti ndoitawo sei ngezvinhu izvi mukomana uyu watora munda nhasi uri kuti wesimuka munda uruzi takatengeserwa ndiri wakarora mukadzi wake vakausvika mudororana kundorima nanhasi uri kuririma handine chendiri kutaura zvino ningozosvikepi arudzi akatenga arudzi akatenga ndiani uyo mushandi anga ari pamunda wangu ndiye akataurirwa uri pano ngaataurire munhu wacho wakazwa arutwa inoda munhu arutwa akatenga ndiye
wakauya koti ndakatenga munda. Avo handiwo wakati ndakatengesewa ngeuyu munhu wacho. Saka uyo ndauya naye ndiye anga ari mumunda mwacho akataura nemunhu wakasvika. Makatengesa munda wabhuku. Kwete. Wamakatengesa Abraham Zindi. saka munda wamakatengesa ndiwani? Ndautengesa munda. Saka makaita sei? Ndikati sana kuita mbea siri. Munda uyu tiri pabarika. Ndaronga kana wakadzira. Saka munda wanga uri kumberi kwachiteni. Saka waigara uripo vanhu vachingoreva kuti wakurima uchirima. Saka wanga uine makosheni ekuti apa ndepanhinga. Saka chakaitika ndechekuti pakauya vanhu vakabva kukanzu. Vaibva vatisina chii vatikabva vatanga kutotema munda. Tikati vanhu vakubva uku ndivanani timatoenda kuona kwadzi vanhu vabva kukanzu. Ndobva tachienda kosangana navo. Zvamabva chii munda zvadii kwazaiva munda ndekanzu chichichi. Saka nyaya yakanetsa nyaya yekanzu. Vanhu vabva vatanga kuti patambounganidzwa nekanzu yacho pachitemi tikambotaura navo kwazi kunozotera kukanzu kwaDC. Then tibva tazotera kwaDC tobva takavafambira nyaya yeminda kusvika mari yatatiinayo isusu kufamba kubva kuZindi kuya yakasvika pakupera tokufambira nyaya yeminda kusvika tatsvaga munhu kuti ashamwa tipiwo mari kuti batsire tifambire nyaya yeminda ndokune minda yedu. Saka tapiwa mari yaka takatanga kuchifamba tiri isu namukoma wangu. Saka takagadzira kakomiti kedu kawanwa neminda yanga yatorwa yacho iyoyi takati Bhiki Mutambara neni naNyamutsaka ndisi takafambira takafambira minda yedu. Saka minda yedu takaenda kwaMutare. Mukoma Bhiki akaenda kusvika kuofisi yaGwaradzimba anga ari minista. Then akabvapo tikadzika futi kwaDC tikaenda futi kukoti tikabvapo tikazoguma kunyanga ndiko kwakazopera zvikazano nekuvetereni takasvika kwese kusvika tazonzi aiwa munda uyu ndewenyu tiendere mori nemunda wenyu. Saka uya munhu yakatipa mari yekuti yatakanga tikushandisa pakufamba chatakakwanisa kuita takatanga mugorochi akabagurwa pusheni namukoma. Aiwe shamwari chirima wapapi ndomapirwa akaitwa munhu wemunda kumwe kwasara ine ndindu tokurima kusaiti pasaiti pakutaurwa namai pasaiti pakapiwa munhu wewe. Saka tagara munhu akapiwa anofunga 5 years ago. Nyaya chakaitika makatora chinhu chemhuri mukaichiita chenyu ndochekutanga. 2 ndobva maita urongwa hwenzvimbo yemhuri without the consent of the family. Because dai anga iri kumbuya wadai akanga aripo kubva pazvakatangira anodai mbuya wanhasi asina kumira pano achiita anoda chii abva kubatsirwa. The fact yekuti ada kubatsirwa handina it means that she was not part of my plans in Yamana. And on top of that, the reason why she's here is because she's the one who was affected. Nezvawakaita. Akaita mukoma wangu ininika. Mukoma wacho mukadzi wake ndawe naye ali kana wati hadiyo zvachata izwa kana uri hadiyo wakazvita. Saka gana hapo pasi. Zvinoda akazvita. Ndiye ndimukoma arwas ari kuri mukoma ndo nakafagurira pera ndani mukadzi wacho anipo. Mukadzi haana chakaita. Yo anoziva toanga zvanyaya dzedzisi kubuda iwe izwa land yakatengeswa yamukoma aro handi kumusha kwemukadzi ndekwani ainotengeswa bayakapuwa munhu makabhadhara taurai maona kuti zvomuta zvinosvika kupi handisi
matima kanga mukufambira nyaya kwa mutare kuhauna kwa DC ngubi kwese kusvika kamari kenyu kavamamina ukapeka mapedza kudaro makukweretsa mari yemunhu yekuti murambe muchifambisa maona kuti mari hamuchakwanisi kuidzosera vamapa munhu vamamugurira land ndo patangira chii nyaya because land yomakamugurira ndeyambuya mbuya ari kuti land yangu ndiyo makaenda kupa munhu asi akatora mari yemunhu haasi mbuya ndimi maifamba mataura ngatisaweste chii because mataura kudhara kuti makatora chii mari yemunhu saka takatora mari yemunhu iri midzi makatengeswa because kana makamupa hamuna kumupa makamupa because mamine mari yake saka makatengesa mukadzi waonesa maionesa ari maionesa maionesa ari kuti mukadzi wakomaro mai anorwuya mai anorwuya vakadini mai ari takasimba munoziye nezvemunyaya muda ini munda ndokuziva tichitaura zviri muchitaurwa nendumenyu kuti kune murume yenyu yakutaura kuti chii Florence chii aikutaura kuti chii aitaura nyaya dzeminda yamai wake yamai wake minda yani yamai wavo kuti aiti chii aiti ndine minda yamai wavo yamai wake mai vacho ari kuti yakashaika wakashaika okay saka pekuzoti murume wenyu akazopa munda kuno munhu munoziva akadi kuti murume wenyu akazopa umwe munda wacho kuno umwe munhu munoziva anga asina kutaura baba vamene anonoa kuti munoziva kuti tazona hamuzivi vamwe vakuzokumbira vari vamwe munoziva akusore chakabia ndinoitwa sazinji Isaiah Zindi sazindi Isaiah uri kuhere kwawe munozive iyo saisa nyaya iyi munda uyu ndewa baba vakabata munda wavo pakutanga kugara kwavakaita munzvimbo yekwazini kwavakauya kunogara apa vadedzwa natete vavo nehanzvadzi yavo so vakabata nzvimbo iyoyo saka pakubata nzvimbo iyoyo aibata achirima mudzimai wavo timajeni amaiguru saka vachirima ikoko amaiguru amaiguru pakarorwa vamwe vakadzi ava maiguru vaitora vadzimai avo vaitora madzimai avo madzimai ababa vachinorima munda mavo unoziva kana mukadzi arorwa anosvikira pane umwe mukadzi aripo saka munda wemukadzi aripo ndevaitora vachienda kumunda wamai vakuru vachinorima pamwe chete saka wabva ipapo manje ndokuzoti mukadzi anorimiswa kana kupuwa imba yake saka pane munda unongedzerwa kuti taakukurimisa chitanga imba yake minda yacho iyo iripo uyu munda uyu haunobvira wangorimiswa umwe mukadzi tiri kutaura kubva baba wachitaura isino tichinzwa kuna baba kuti taida kunzwisisa kana usina kupiwa saka wakanga uri wani wanga uri wababa mukadzi sorry pane mukadzi wani pane mukadzi wani airima okay
Izwaipa baba watu mnandewa Sorry? watu mnandewa Dua baba. Dua mkoma. kumani Aaron. imani mnandewa Dua baba. baba Sazi. saya uswa Pani mimi akawanda. ayo saya tuwira nakoti muntu waswa bambwaro tawira naye Tinobwirira. Patisina chakamira pamusoro. Izwai baba ndati bambo awo mwati munda ndiwa mukoma Aaron imi ndikakubvunza kuti munda ndiwa mukati waswa mukoma Aaron ndewasasi Handisandapedza kutsanangura ipa. because zvimwe zvese hazvina basa nditsarandukuti tikutsvaga ownership tiri kutsvaga ownership saka ownership haidi explanation Okay. imimi zvamatotaura zvekuti ndiwasazini zvatopera zvekuti kana mai Aaron tamudaidzira mahara because munda hausiri wavo because ataura kuti murume wangu anabvira potaura nezvekuda Okay. ngarai pasi pavo so zvazviri kureva pati ndezvekuti ndikatotarisa ivi mama muchitaura pa muchitanga kutaura mashoko enyu kutanga chekutaura mati taiwe pabarika tiri pabarika kune minda yanga iri kumbiri yatairima tese ndobva kanzuro yauya ndobva yatora munda upi uya kuti munda ndewani kanzuro yatora minda ndobva matanga kufambira nyaya iyoyo yekuti minda yatizamikiri mukufambira kuyo kodoro ndobva yapera yekufambisa ndobva manotora mari yemunhu ndiyo mama kushandisa kudini kufambira nyaya yechii asi pane pamusina kuzotaura mazongoperera pekuti munhu uye akatipa mari takabva tashaya mari yekudzosa ndobva tamugurira munda hamuna kutaura kuti pamaifamba nekanzuro paya nyaya yenyu nekanzuro yakazoperera Ndopana ndakuenda chakuwa mari. Ndopana ndakuenda changani. indikubvunza zvandisina kuzoa kuti ini chando chekuti kanzuro yakazoti rerendi ndei ndeya Yakazozi lendi yadzoka kwatiri. yadzoka kwamunhu iwewe nani Nevanhu vanga kufambira nyaya nevanhu. Nemindi yacho iripo. ani nani Right. Kuna mutuma Gintamba. Kuita inidzi. Kuita mukoma Aaron. Kuita mukoma Titus. Ndiwana ndongo kuchifambira ndiwana ndi yacho iripo. kumbuyo Mai wai mapamba imagine. Pamba imagine. Imagine ndiye mai wangu koma Aaron. ndimai vamukoma achiri mapari pani Mai angachiti mapamukoma Aaron. pari pani muri dzire Imagine. saka Koma Aaron. isaka uyo acheki kuti mbuya vakaclaima lendisi Ndizo ndikutaura checho. paoni Mai pao anapo. Right. Kune kuti kumuseri kwandinogara inini. Kune lendi yawo. Kubva kwaita kumaminda kwatinoti kumagadheni ndowane lendi yakatokura. Kubva tatoziva kune mumwe kumaminda tungori masanga asatabira kumhiri kwavo. Saka malendi awo anawo. inini pasi wepaparika wamwe waripo ndivananikutirii Right. Paita problem yataita nhasi. Zvikuwa kama nhasi hapana. handina kuti nhasi varikuerewa zvavo ndati besides iwewe
wamwekazi ndiwaripo ndiwari ndimukoma Enoch nani ndiye aturi kwezvo mukoma Aroni akafabvurira pera Enoch chete ndowe kwazita ini ndotorawana nechekuita nemhuri yebarika yemunda nechekuita nemunda vakomana tichiripo takawanda chakamira ndio vanhu vaendaiwo kuna mukoma Enoch ndiye mukuru asara kozoita mukoma Isaya ndo vanoteerana namukoma Enoch saka koita mukoma Jacob chizwa sei imi maita simba pamusoro pamukoma Enoch hatina kuita kuya kunomirira chinhu chemhuri inini kuti ndiuye kuno sei mukoma Enoch wasina pane pandinopindura chakamisa tasungwa handisi kumuudza kuti nyaya yacho ingekamira simba saka ndanguuya kuti nditadze kuuya hazviiti saka ndatega ndiwe ndinoteerera nyaya yacho kuti iri sei yakati chiripo kana wasukwa unokwanisa kutadzoka uno saka unotaura mwari kumauta kumana ndikuende ndadaizwa ndasukiswa nyaya yakati so that muchilonga kuti unofanira kuuya ndosaka pasamoni pakanzi uyai nemboo dzenyu mawitness meaning kuti mawitness anokubatsirai nyaya unonge wasungirwa unofanira kuuya nevanhu ivavo kuti wakusapoti ndosakakwana ndokubvunza Enoch akadai ngoti kwata akutosunga kuti no nyaya itowa nemukomana ndiyo inotaurwa namai avo handiyo because right now it's your word against word dzamai and imi muri too uya cannot trust him kuti anoita a witness a credible witness in this court. Why? Because he is conflicted. He is an interested party because he is also a beneficiary. Ndati uyu ndimutore semufakazi ndio sembo uyu azviiti. Why? Because iye newe makafanana. Because mese mune chamakawana kubva paminda iyoyo. Mai awadi warume wakwenda maiki. Akapatirizwe nekuti ngatiripe tichishandisa kosheni. Yamaiji. Muri mwana mai apo. Ndiye. Musina kushandisa makosheni. Mimi. Wakweredwe mari. Why do you use my business portion? Kuti mokwereta mari makunobhadhara neportion yemaji. Makazvishika sei. Mukoma aro ndachimupenyu. Nyaya yakaitika pepesa. Ndoma yotaura mukoma. Tikuti tuzoenda ari mupenyu kana hapo. Tiri kuti iwe naAroni. Nene umwe wako. Andika. Maiziziva kuti munda uyo ndewamaijeni. Sei makashandisa munda wamaijeni kubhadhara zvikwereti zvenyu misina kushandisa minda yenyu? Because munotaura kuti munda wose yenyu ndewamaijeni. Saka nhasi ndibende kudai asiri mai yauya kucomplain. Mhuri yamajeni ndiyo yauya ichicomplain. Munda wedu wakatorwa nemi. Saka mhosva yenyu haimbochinji. Mhosva yenyu haimbochinji imisrepresentation. Kepa ndautaura chakamira. Pamukoma ava. Mita miri. Taura pako. Ndio panditautaura. Pane pamuri kubatanidza chinhu 1. Izvo zviri zvinhu. Pane mukoma une munda wake akapiwa nababa. Uri kusaidi kwako ega. Wakamangarirwa nyaya yake saka zita rake riri paro rega. Koita munda wakachekwa namukoma Aroni achipa munhu akatibatsira nemari. Handitika uri pawo wega. Zvinhu zviri zvakasiyana. You cannot tell me kuti. Maybe you understand what I'm saying. Pauri utaura nenyaya yekupiwa mari. Anditi uri kuti I, which is first person singular. Uri kuti I, first person singular. But pamuri unoshare minda wakuti we, first person plural. Kana tukutaura nenyaya yeminda bebi yani but pamakaenda kutora mari yemunhu yekufambisa
iwe namutambara naaroni ndimi makaenda kutoita mari muri mese. Then why should it then be the baby yaAroni yekugura munda wamai wake kubhadhara ichi? Ndikubatida kupindura. Sei Mutambara akabvisa yake mari haina kubatwa neapa. Inini ndakabvisa yangu mari, Nyamutsanga akabvisa yake mari. Mukoma Aroni angasina mari angakakwara, angasipo. Saka paakauya akazoti hatichakwanisiba kuti ndite sei? Ndipo ndakutokupawo chipushi nekuti tirimbe sisi tahwina munda kuti. makambopihwa mari iri equivalent today. Makambopihwa mari Ndizvakuira kubara. Inini ndatipo ndatomira munda wangu ini. Ini anodzokesa mari. Ndiri mari yangu ndinayo. Munda wangu. Munda wakakura hauna kuzosimtikirwa. Munda wako iro pane mareka. Babo is why. Babo is why. Ndimi mataura nemunomo wenyu kuti takakwereta mari yemunhu tichifambisa mari yedu yapera. Ndakuvhunza kuti makakwereta mari, how much did you borrow? Wakuti yakuda mukomaru ende makakwereta kuna ani maniwe? Kwamakakwereta mari makakwereta kuna ani? Tell me the person makakwereta kuna ani? Gumwe. Anzani? Gumwe. Ari kuri Gumwe. Haizeza kuna akaenda South Africa. Uri Akaenda South Africa. akaenda South Africa. That's the question nzira. Matota za kunita road mari makuru mari. You are referring me kuna Aroni. But chizo panokuta zvakambo. Ngatiite zvinhu zvipedza sapedza nguva bambo. Handiti iwewe you contributed your money kupay back. Mutambara contributed his money to pay back. Uyu akacontribute mari yake to pay back. The only person who failed to contribute mari ndiAroni. That's why he offered land. How much did you contribute if you don't know money? How much was borrowed? Wangochi contribute mari Aibazopiwa 300 anopiwa kawanepa akapiwa in terms. Tikatipenda kukatika ebati mari kabla tikatipenda kukatika. Babo miraika babo. Babo. Maikira bhazi bedi. Pamaipambira mabeki. Andi tekauya pamutasa. Makaya pamutasa kawani. Pamutasa takanga 6 to 7 times. Okay, 6 to 7 times. 5. Mukaenda futi. Tikaenda pamutare. Kangani? Neke 3 times. 3 times. Mukaenda futi. Yangu. Neke 4 times. 4 times. Mukaenda futi. Pauna taikuita ma 12 floor. Okay, hauna 12 floor. Hauna zinja kuita ma 12 floor. What wewe yako, how much did you contribute? Yani Mari 300 or 300. Ndati takataka kupiwa 300. 300 fine. Imwe yacho bazo piwa nige 250. 250. Imwe yacho macho nika piwa 300 futi. 300. Imwe futi yacho ndio pakataka kutakubudira. So in all in all, iwe wakapatala mari pakuzosa. Mati Iwe pakuzosa. Wakapatala mari. Pakuzosa munhu mari. Wakapatala mari. Ina ndozosa munhu ndakatushandisa yangu. Pane patizvisa. Zviri very simple. Apana pamwe complicated. Tabvunza kuti how much did you change? Did you pay back? Kapya makakwenda. Mukati yakatanga kwenda 300. Pakaya 250, pakaya 300. Meaning kuti chi we are talking almost $850. But it's topa tashi tishi and this. Iwewe watiki ku statement yotaura. Watipa vanhu 4 wamwezi takadzosera mari. Akatadza kudzosera mari chete ndiani? NdiAroni. Kobva azoenda kukata piece yamaijeni yemunda wamaijeni. Kwete yamaijeni yake. Sorry. Kana kisina kukangasa.
muruti mimi maibhadhara mari dzenyu dzemwedzi uyu ndiye akatadza kuti kubhadhara Aron handiti saka Aron paakatadza kubhadhara ndoko akambopiwa 300 akapiwa 250 akapiwa ndezvautaura ndezvautaura saka iyi yese yanga iri kukweretwa ndiAron handiti achipiwa nemunhu iye imimi dzenyu mamwe nazo saka mutaura kuti all in all Aron akaspenda about 850 iwo 850 uyu 850 uyu 850 kufambira nyaya yewaniyo kana mutoa nyaya kufambira, do you actually know what you mean when you talk kufambira? When you are saying kufambira, you are talking about bus fare. How did you move from point A to point B? Point A to point B. And the current rates, the GC Mtasa to our and this it $2. And hauna tuzidi tazitoa, and which means kuti maenda muno waka first step pataka kwa Mtasa takaende Kenya takatowanda takachawanda izwa shamwari tatapenda izwa kachamwari izwa kusara muchitenderedza because wakutofosa kuti the decision tisikafanira decision. Why? You are talking about one of the village in 1-4. And now, how can you confirm my beneficiary you can do pataka kwenda tatakawanda takaenda nana mai wamwe nani saka patata kuchifambira nyaya tatega ndipo takaenda tatakushamba ta 4 mari yanga yapera ndipo takazotanga kushamba ta 4 which means pamakazopwerera mari manga ma 4 ndizo which means $850 ndimi makagrinda muri 4 ndosaka kuti muri 4 tokwedza kutiona kuti muri 4 kana muri 4 munhu hani pakuenda $3, which means per trip is $6 pamunhu. And 6 times that's $36 pamunhu. So that's 36 by 4. And it inotipa $144. Ndo mari yakashanda. Hauna nditozouya iye inonzi Mutare. Hauna Mutare ichi how much? $5. Katika makaenda kangani katatu, which is 15 pounds, 45 by 3, 125. This is 45 by 3, which is 90 plus the 45, that's 135. And this is 135. Do you know what? More money nyanga. Asema kwisa ndaisa nyanga. Nyanga pamoja kuni nini yeye hauna anda Mtasa road sika. Takaenda kwa koti. Nyanga zenda kwa koti. Yaenda kwa koti. Magaenda koti nechi. Takaenda kanzu yaka nyaya kwenda kwa koti. Saka takapiwa ndeuzi munofamba kwenda kwa koti. Amchapo kanzu. Saka taenda kwa koti. Takata lemoni lawyer ndiralipo. Ndaenda kuona ndo rakangera kuzotitaura kuti nyaya yacho kuti pete munouya muofisi kunyanga tiri pakoti paGC munouya kuti kunyanga pane 4-5 years ago unoyera chimozana ndichatoziva ndichatoda kuti tasamba papers andaknandisinotarisire kuti ndobva ndikusangana nazvo. Okay. Saka that's 4. Saka I'm looking at here. 9, 7. To the nearest, Maria Makashandisa check. Towards $300. That rate of fixed in niche cup. $300 out of 850. So what does this mean to me? To me, it means
makatengesa munda not to recover macost but kutoita profit out of kuti mahunda yako then you share the loot. Yes, can I pass from? Ndasimukirawo kuti ini ndonzi Ana Zindi. Ndasimukirawo kuti nditaurawo zvandinoziya. Inini kubva mai vangu vachiroorwa handiti wakapinda wanotaura history yekuti wakapinda mumba mamaikuru wakatambirwa namaikuru handiti saka wakubva mumba mamaikuru ndokubva wapiwawo minda yavo wakubikiswa wapiwa minda yavo yekuti wadini warimiswa handiti saka minda iyeyo ndo munda uri kutorwa wekutanga wakatorwa namukoma ava mukoma ava wakagurirwa stendi yavo nababa shuwa but iri kuseri kwedzimba dzedu handiti haizodziki kumunda bakuzasuku istendi yekugara chete izvingori dhunduru kudai soro wakadira wakarigurirwa nani nababa saka kuzasi kwacho uku yange lendi yamama yawakapiwa yekubikiswa yekuti wadini warimi ava mukoma ava zvauri kutaura kuti lendi wakaenda kumakoti waita sei kubvira kunyika izvozvi madzisabhuku ese ane umbo wanwe ini ndinomboti barika rakanaka kana muridzi aripo asi kana asisipo rakashata nokuti izvozvizvi mama wangu ava handiti mukadzi mukuru but mwana wamukomana mudiki kune ava saka haana panjiba iwo vanobva vachishandisa chekuti vanhu vakuru saka ndosaka vari kuti watorechi vari kuvatorera malendi zviye zvekuti hanzi lendi ngeyamaikuru majeni kunyepa asi mama wangu wakatambirwa namaiguru kuti mainini madini mauya mumba asi zvadaro maiguru wapinda mukipi maiguru majeni wacho wakabva wafa kudaro wakabva wati inini ndagara zvakanaka namainini wangu saka wana wangu hakuna kwauri kuenda bakana kumba kweda hawasi kuenda wana wangu wanochengetwa nani namainini from 1980 until izvozvizvi kusvikira wadiki wacho angatori mudiki ndandinezera naye inini hapana aimbozviziva kuti haasi mwana wamama wangu ba wakuru wacho vese vakaroorwa vachichengetwa namama wangu mukoma wacho aitoti akabva kubasa aingosvikira iye muroora uyu ari kuuya nhasuni zvinotoshamisa muroora uyu waikana nemurume wake achirambwa achiita sei but mama waimumbidzira wangosingati ba ayo muroora wamaiguru handiti saka ndakutoona futi kuti rudo rwaiita mama pamwe pacho ndo zvakuradii kuti zvakuatsikire mai wachapinda mudenga nenyaya idzi ndodzawapinza matsotsi anobata munda iwo uri kutaurwa nemukoma uyu wakatengeserwa murume iyeye wauri kutaura kuti kwazi ndiyo akavapa mari wakavatengeserwa 3.8 zvokuti vanhu vese vanozviziva kwazinduku endi mari iyeye murume iyeye uri kutopenga kuti iwe wakanditengesera munda wemunhu munda wakanditengesera munda wemunhu ini ndiri kuda mari yangu ukasandipa mari yangu banichagara pastendi pa machama alofunguma madari South Africa namba dzake fonchi Imagine uri dimu namba dzake dzefoni chi ndati bvute sekuru samagosha warapo wakasvikirwa waidzingamo wari mumunda ndiye munhu wacho kana sabhuku madzisabhuku ese anotozviziva kuti mama awa ndo munda wavo masabhuku acho ari namba dzesemumeyo amusoro ichangamiri kuti ndizoite simba rekushanda mumunda umo zitanonzishupi magosha inini mutadzi kwazingi kumba kwangu kunyanga sindakagara kwazingi kuti ndizoite simba rekusenza mumunda ndakapiwa basa naamai avo pakasvinga munhu iyeye akandidaidza ndikaramba kubuda mumunda ndikati iwe ndoru ndidauya kuno ukubva kupi ndandibva kwamutani ndikati ndogara muno kwakudaidza inini iwe uya kuno ndobva ndaona mashairi zvandakuti ndakabva ndaenda paari nemabanga angu ndandishandisa munhu taura nyaya yakushamwa ndikazi matombo aya ari kunongedza matombo emurwizi anga akaiswa mumaganhu imomo pamambuya wangu akati ndindaitakura matombo eya chiganhura munda kuganhurira umwe wangu zvakanaka matombo shamwari akatanhaura naye ndikazi handizivi ndikufana munhu andipa basa panapa ndiyaitakura matombo aya saka urikudei pandiri ndikazi buda pamunda apa ndikati unyepa iwe unoenda kutora muridzi wemunda uyu ndiye anondibudisa panapa because ndacho chekudhala mari pana
Alright, wakaita unani finish. Tikanda kapa murume we mari yangu. Nenda kapa mari murume. Angasire ganga ni munhu angana. Ukufira chiri miri kwedu. Tikanda kapa murume we mari yangu. Mari tikanda kapa 3.87. Chama rutundi dzinge munhu ndibe namba dzako telefoni. Kubva ndipa namba telefoni. Ndibva ndafakisa kumba kwe une mukororo wa mama. Wazanetsana nemukororo wa mama. Vazondifonera kuma dining minutes ni iwo chama rakashata. Ndakubudisa munhu ne. Ndikati masvikire waiti anga anobudisa munhu. Ende sabhuku andimuzivi. Tema sabhuku awodoka naye. Ndokune midai. Tikasabhuku andimuzivi. Ndakaenda nhasi kutsvaka sabhuku. Asi sabhuku ndamushaya nekuti anga rumba kwake kwanga nemwana. Saka inini sabhuku andimuziviba. Ndikati wakaita izvo kugoera namari muri wangani zvekatakaita 34. Inini mukomana wekwazindi. Koita inini nemukomana anga naye nemudzimai wake uyu. Kuita 14. Ndikati pasina sabhuku. Ndikamba pasina sabhuku. Ndikati wakarasika. Ini basa ndisikurega ndakaramba ndichitema shuka. Napo dzendikumendi nazo ndikaisa foni yangu oni ndokupa namba iyi. Ndakatotaura naye pafoni achitokutsvaga anendipa mari yangu. Kana mbuya wedzo munda waripo anondipa mari yangu. Ndandisi kuwawenganisa asi ndikutaura zvakamashanda. Ndakaite foni wanditsvage namba dzemurume ndikupe. Makatobva pasabhuku kwaishe makatopfuura pamai kana matopurogwa kutopfuura kuenda kurekodi hamuchadzoki kuti pasina isaroko zvekuti yakambotongwa tisazinde yakatopfuura. Right, yaramba ya iskuti. Chive masika mamaita nyaya yangu ini nyaya iri kutaura ibundi vakumhiri pane yataura nehanzvadzi istendi watotsanangura kare kuti ndakapiwa munda nababa munda nestendi yangu saka stendi iyi museri memusha baba vangu vachitira kuchengetedza nzvimbo iyoyo kuti iyi ndwamwanangu iyi stendi yandakupai ndopapa ndopanakupa munda kwedu kunoruma matoro handinokupa kumatoro ndakanzi ndopane taurara ipapa ndopane stendi yako nemunda wako ipapa saka ndakapuwa ndikanongedzera namukoma Aaron anova murume wamaigura saka imi ndapuwa vana mama wese vanozviziva yasiyana nemunda asichitomirai baba matondonyepera kare usati mamboenda mberi matondonyepera kare taura zvinotanga mati baba
akandipa stand nemunda kuseri kwemusha akati mwana angu ndopako apa uchazoka asi muhavati 5 seconds down the line muhavati ndakapa nongetiwa namukoma aro saka muri kuti right mandibvunza zvakanaka ndinotsanangudza baba vakapa inini namukoma aro ndiche pamwe chete nguva imwe chete asi akatanga kunongedzerwa ndisati ndapo ndimukoma aro izwai bambokati musaite kuimotional ndimatauraimbobvunza izvomataura mati makanongedzerwa namukoma aro ndozvatikubvunza ndizvozvo kuti kana makapiwa nababa maizonongedzerwa namukoma aro nekuti ndinopatsanangudza ipapo inini pandakadedzwa nababa kuti wanotiratidza stand yangu nandisipo pandakasvika zvikanzi wachidedzwa nababa ndobva ndanditera baba mabva kutora manje 5 seconds kuti baba makapiwa same time namukoma saka mazoshaipa akanaka ini ndakasvika watiwa kumunda ndasvikako baba ndobva wati mwanangu nandakudedzera kuti ndikupe stand yako iwewe namukoma wako apa ndapa mukoma wako munda uyu wanga uri wamajeni saka ndataura namukoma wako kuti ndikupe stand yako mukoma wako akabvumirana nazvo Aroni ndizvo zvikanzi baba then zvikanzi chenda namukoma wako uyu pege yekuti anga yandakaratidzwa ndei padhuze nepamba kuti kubva pamupatsau kudzika kudai chenda namukoma wako akuratidze ndowandandaratidza saka ndokuzoenda namukoma vachindiratidza stand yandapiwa nababa sei pesa apa muri ngoshiya minda yamaje majeni anawana izvi zvakaitwa nababa chanomira ndizivo handisini kusheya sei minda yamaijeni ndiyo inosheyiwa chete kumbiri kwerwizi munda wamaijeni ndiwasheiwapaseri peumba munda wamaijeni ndiwasheyiwa why mwana wamajeni wamboripi mwana wamajeni 1 mukomana anonzi Aroni ndiye akashaya ndiye ane mukadzi uyu mukadzi anawaneko ane wana saka vanogara munda wane farm vari papurazi tirikutaura nyaya yelifa rababa iyi majeni ndima iguru saka ane minda yakawanda ndopandawedza kubatsireba munhu wese ari kumusha menyu akapiwa munda namaijeni nenyaya yekuti maijeni ndiye anga ari mukadzi mukuru mukadzi wese akasvikira mumusha menyu akasvikira muna maijeni achibuda mumamaijeni ndopakabhazi pakwa namaijeni saka dambudziko rangu nemi ndepekuti uyu mai avo wakapihwawa namaijeni asi muda kuramba imimi kuti akapiwa namaijeni asi imi muda kubvuma kuti imimi makapiwa namaijeni vanamai wenyu vakapiwa nemaijeni but muda kuramba imimi kuti uyu haana kupiwa asi vanamai wenyu chete ndio wakapiwa chakamire nyaya ndaura kana something is not right yamandisungira yandasungirwa stand yandakapiwa nababa ini ndapiwa nababa anopiwa naAroni Aroni wakanzi andinongedzere maafamba nababa achiti apa neapa ndopako saka inini Aroni chete ndakazofamba anga atoratidzwa kudhara stand yake neyangu guys mukaramba munoti Aroni anokupfukira here ichichokwadi mukaramba mungoti chese kutotaura usvapa akazara kuti Aroni akafaira chikwereti impangu ndakupiwa nababa asi zvamari zvangwa zvina mari mudai kutomira pambera ndizvo mai kuti Aroni akafaira chikwereti wakatadza kubhadhira mari yebhazi yawaikuenda uchienda nyanga haipapa ndipo ipa ndizvo mai Aroni akafaira chikwereti chiwanu saka chikuti wakati Aroni wakafaira chikwereti akatadza kubhadhira mari yemabhazi asi imimi maunzwa kuno kuna bamudida sewitness yabamudida but bamudida ndiri kuona ndebvutiri kuda kutaura ezvekutaura usajairi nezvo muno mudare kunodiwa chokwadi kana muchida cha kana muri mapostori ndinokuendesai pageni pamarabhauma ndondoti munobuda here izvozvizvi muri mapostori mapostori kuda kuenda nawo izvozvizvi ndianakomana ngatora isuzu uya da kuti mupite pagenge varabhauma aripo izvozvizvi da kuona kuti munobuda here zvekutaura izvozvizvi ndiri muzukuru yevapostori sanitaure zvinotaura ndiri muzukuru muchira kuti
ndoiziva chipostori chakanyanya. Sajojo wamunoti marabha umwe sajojo ndisekuru wangu inini. Saka pana zvomunotitaura nenyaya yechipostori pa tisanatoreka muri kuda ngatipinde paisuzu mese pindai tiende pamarobha kuma mupinde pakedhoro munobuda here. Iyi yangu yakasiyana chena. Yangu yakasiyana nini? Yandasungirwa chakamira ndokunga pamarisiti apa murikona pane Isaiah Zindi. Isaiah Zindi arikumira stand yangu chete. Pete munda yati kutaura. Avatata vangu vatotaura kuti vakapiwa nababa ari kuzviziva wese namama anozviziva. Vakatokupura nekwamambo kuti usaina kuti munda ndewake. Asi kutengesa wakomana musi Tuesday shuga yamatipa report yezvese stand family yakaenda maona manext door nechi wanoziva nezvenzvimbo ivi iyoyo nderipa report. Saka wakomana takuya sabhuku arudiwa anafana kunge ari titesa nditi ndiye muridzi wechii nyimbo ndiye anoa kudii kugara on behalf of the government. Sabhuku ndiye anoa kugara saka ariko asi toti pamukuenda paground anonga ariko achiedza muchiita zvomuita tohwamadzoka muno tovatakubaita hadi asi tazvakatotsvaga tsvaga kurovarova matama taana chiendai emotion pamukakona ndozokubai mozoinokubai chii chacho asi pamunodzika ukoma mubva mabva nhamba inokomanawo South Africa zvomuda wega wangotaura wese kana kwakase makwana asi isusu tiri kuenda navo saka unongo wagara munda wangu ari kuti kwai ndakapiwa ndibaba wangu. aiwa ambuya tatimirai zvesezvo hapana ari kuita anything paminda iyoyo kusvika mudechina richuzi vanhu vauya tokutaura izvozviita zvakuita sei ari kuenda ndiani ari kusara ndiani. Thank you mbuya famba zvakanaka wakura. Thank you.